kudenga baba. Chinoendesa kudenga nyasha dzamwara kudenga kuti iwe. Asina zvirano zvakatadzirwe. Zvakatadzirwa zvidhonzerano izvo mukasangana kunzi kudze Gabriel. Vanhu vakaramba muyamuchero. Kudze Gabriel Dengarisere maso. Karambwa chirambwa izvo vachirambana nehukuru vachirambana nemasimba. Hukuru hupi wakai. Mukaungana kudze Gabriel. Yemutungamiriro. Vachirambana vachiti hauchiriyo muno. Uri mutorwa iwe chichi hauna tumbonatso tsanangura nyaya yekurambwa kwacho ipapa. Hora wawaitara. Nezve-newanji yakadzwa nemidzi yedombo chamugone gomo murewa chichi. Vere nezvezvi vai. Saka iwe chinyatsotiudza chokwadi. Tunoti baba munaso tirondedzera chinoronde chinamato. Nyatsotaurira kuti Ndangwa svagai ingotipo hint chete. Teta zambara. Suda huni, suda nyaya. Baba. Zvitaura upaine huni. Suda huni, suda nyaya. Urondedzera kubona kuti 1 2 3 4. Imi ngokuzingana kuti izvo pakamene mukaungana kudze Gabriel. Wanondokadza kuti udza vanhu vacho vasinganamate zvikunamata iwo usikunamata baba.